Vanhu vakasebera vazukuru. Vanhu vasekuru inofara. Mukari kopera mwe babasi. Vanhu vechiko chinaini michete. Tsogonopa magwera mutandizeka zikuru. Vanhu vazvimati mubatsirike vazukuru. Zinkani afarasimende kukhala kumaralini mmoyi. Nokuti naye rufu asikwanisa kunge ichipera mumusha. Imwepo wana mukaramba na kazi kuno kukhala palibe. Imi kana vana, imi vana vawe umudhara kwe kuti mugare nawakadzi hapana. Mumakazi ananga kukhala bwera kupita. Vamwe vacho vakadzi vari kuuya vachidzoka. Kupedza lenti muitangwiranyi kurekera kupadire. Vanhu sei musingafunge kuti sezvikusingebatirire mukati memusha umu. Chakwina zikuru. Zvakanaka vazukuru. Zikuru zvikhala kuchitika muwantu ananga kana na nzero zakipo. Vanhu munozere zvinoitika mukugara matete muupenyu kuti vamwe vane pfungwa dzakashata. Kana kulewa zvakuipa pankara palibe. Vanoita zvinhu zvakashata zvakaipa zvachiri pasina. Ini pano ndakakhala ndabwera, ini pano ndifuna ndingobiri ya muntu ne. Vanhu kana sekuru vauya vade mari yemunhu. Ini pano ndifuna thandiza muntu. Sekuru ndakubatsira munhu. Khale zvokumala. Zvogara zvazvopera zvese. Vanhu zvakanaka. Siku nemwepo palibe nepeni president ndofuna nemwepo ndofuna kuthandizana basi. Vanhu kana kuna imimi kwamuniko pa vanakona mari yako sekuru matare mawo munhu vasara kukubatsira chete. Ini muntu akakhala bwera yeka kuti ndabwera na zvintu zvangu ndabwera zvikhale zvokumala ndingakhale ndarekera kumuthandisa. Vanhu iyo kana munhu wauya wega uchisarenda kumatare masekuru aita anozosarenda zvinhu zvangu izvi ungada zokubatsirwa nasekuru matare ndikuthandiza for mtimo wako watsudzula wabwera kuti ndithandize mumbenzeni ikhale kwino. Vanhu sekuru anoda kufara nokuti iwe waizonosunungura mwoyo wako matare mawo kuti mhuri yako igare zvakanaka. Sikutsudzuka kwanikhala ndikuchita nepano atekufatsa kwanikhala ndikuchita nepano nikhala ndikufatsa mweneke chiro fiti kakhala ikulewa yokha nepano nikhala ndikufatsa. Zvanzi nyanya kufanana nazvo kuti chii kana wazosarenda mabasa yako yerima unonge uchitaura nasekuru kuti iwo wasunungure mwoyo wavo iwo uchitaura kuti zveshe zvatinoita izvi mumatare mawo. Wazvinhu zvakanaka. Zidiya mbani. Ndikoti Anadzana kusedia mbani. anoziva kuti sedia ndiani? Webanzikoro. Ndiyo dzuru. Yobanzikoro ndikakhala ndikupeza chigona na mwana wako nakoti kuti iwepo kugona na mwana wako nkhani ya ufiti. Uchigona na mwana wako kudziwa iwepo. Zvanzi ndiri kuona nasekuru muno matare mawo kuti uchera nemwana wako kwete kuti kurara naye zvouroyi zvokunyasa kuti urara naye uchiziva. Zvimwe zvodachitika. Ndo zvakaitika ndikwete. Nangoti mwatawira zvintu zvakukhala kudzalira muntu. Zvanzi usadaire zvinhu zvausingazivi wanzo here. Ndifuna kuti muntu akaratawira zvintu zvakudziwa. Zvanzi sekuru anoda kuti munhu adaira zvinhu zvaakuziva. Ini pano ndibafuna kuti muntu akakhala bwera kumweni pano kuti achite mantha ndinofuna kuti ndinodera. Zvanzi nasekuru achiti munhu kana apinda muno moita kutanga kutya sekuru hadi izvozvo. Ini pano ndifuna kuti muntu atawire zvintu zvakudziwa aleve zvintu zvambadziwa. Zvanzi sekuru anoda kuti munhu adaire zvinhu zvaanoziva kwete kuita zvinhu zvaasingazive. Tangurani mudajuchita iwepo kuno nomwana wako. Zvanzi sei ukazoita izvozvo zvokuona nomwana wako. Yo chiyani chidachitika pamwepo. Zvanzi taura wega chii chakaitika ipapo. Chakaitika vanhu chokuti pandakatora mushonga uyu akatora mudaro izvo. Imanzukuru. Zvanzi mira muzukuru. Ndapinda pankhani yamankhala. Zvanzi asekuru asati apinda panhau yemushonga. Nkhala zvokubwera zvakuyamba ndizvanifuna kuchita ine pano. Ate iwepo kwaleva zvokumambweni pano ndikuda zvipatsogoro tikupira uko. Zvanzi iwe takawamira taura zviri zvatikutora panapa wazoti zvokumberi tokuenda kupi. Funa kuti zvintu zvakumoga si zvakuyamba pakubwera patsogoro zvokubwera ndikupedza iwepo chigwana namwana wako iwepo. Mwana wako ankhala na singo yano chigono naye iwepo. Zvanzi iwe totora zviri panapa iwe ukatanga kurara nemwana wako ane 5 years kayo. Akakhala na singo ano? Angane 5 years? Angane 5 years? Angane 5 years. Dzina lache mbani? Zita lake ndiani? Anachiziwa. Tangurani iwepo udakura namwana wako iwepo. Zvanzi sei iwe ukarara nemwana wako iwewe? Ndikuta kuti muyayenda ndakashanja muyayenda ndakashanja. Mkazi wako angapita kupi? Mkazi wako angaenda kupi? Akachasiyana.
mkazi kulamuka kusiya mwana iwepo kugona na mwana mkazi baenda iwe wakusana chirara na mwana Roho ya washo washina ndingura mbayo mbafuna lini tumoza zvanzi sekura vazviri zomatare mavo notini mbano nifuna kuponza nkani chikala yakumaramara nifuna lini kudzazvipese pamwe zvanzi sekura nda kugadzira nyaya iyi kuti ipere sekura achaita kungozoona futi zvekare notini umanzoro wanza ito mzukuru ndazvinhu vasero vana nkani yaufiti pomwe yandikupeza pana iwepo nzokoro zvanzi pane nayo uroi futi yari kuona sekuru matare mavo muno uchikhala kugona nakazi vana wako iwe uchirara nevakadzi vevana vako iwewe nkani ya usiku imweyo iri nayo uroi yeusiku tangura nyumbochita tumweto anzi sei uchiita saizvozvo iwewe mzukuru zvinongoti asingazivi orata wanzotodi ndati zvinongouya usingazivi nzukuru muzukuru undipeza ni vanu ukuwaonere sekura ukaniyangana undipeza kuti mwinoni kana chaonanyezokona mushemusherera kuti kwete handiri kuzvinzwa ukandikhala kuniyangane nipano nakuti kundilekerangana ungati ini pano ndiniditsiro kumba zvanzi vachiona sekura usaone sekure munhu asingafungi wanzwa ini pano ndina nzeru sekura nopfungwa kupeza nemapeza kuona noona notini iwepo thango ranyu kufuna kuchita zvinhu zvekuzvenga anzi sei uchita zvinhu zvekutenderera tenderera handikutotaura chokwadi asi kutenderera nambodi kuti achite zvinhu zvakakatiza nofuna tatoe zvinhu zvakangudzira umwe zvanzi asira tiitaiti zvinhu zvekumanikidza tatata wega zvaanoziva handoza ndikutoreva ndiri pachokwadi chokutitaura zviri pachete iwepo ndofitoni uri muroi kana kuti hauzi mati uri muroi here kana kuti hauzi muroi ndiri muroi umbarodza navanu navo vaunoroi navo ndiani nani kunoti karuru ndero dzeuru karuru nakapurika namadhumi ndawambarodza navo ndovaunoroi navo kaiwe tediasi mbani tedias ndiani tedias tedias tendai mbani tendai mwana wangu atofeseri akafa akafa meri mbani meri ndiani meri mwana wanguzve karikona ari kupi akafa vensemi vakakhala kuferesera njani zvanzi vese chifa akufanira kuda kwei meri ndakarara naye ndobva ndamupfekera chinhu kushure ndobva afa unachitotani ukaita sei ndakarara naye ndobva ndamupfekera chinhu kushure ndobva afa nachinhu ichocho murango umwe wacho uyu mwe wacho akangorwara ari kumurume wake kumhii kukuwadzana akazouya kumusha kwedu akafamba namai vacho akaziva rakambofa tsopanopa ufuna kuti nkhani yaufiti ikhale kumaramara zvanzi pazvinokuda kuti nhau yeuroi ipere here ndinoda kuti ipere sekuru iwe ndikolo iwe muzukuru pana munthu wandikupeza tsopanopa nkhala libe kumtima luizhumbani zvanzi pane munhu andikuona akafa asingararame anonzi luizvi ndiani ruizhu ndiye akaipa mushonga iye arakwasakhala chani anzi akakona kuda kwei meno zvakamuda kuti akafawo ndiyo aigara pagross point ndikuda kuti mapare adakwasa nja kuchita tani zvanzi akuda kuti sekuru mushonga wavo wapiwa na luizhu ungadi wokushandisa chii mushonga ndakapa na ruizhu ndakadatora ndichiti ndiri kubirwa zvinhu zvakamupamba saka ndobva ndakwesa muhomwe ndaisa muhomwe ndikagara nawo mazuva mairi zuva retatu ndobva ndaenda kuharare ndobva ndazokutengesa kuharare mushonga iwoyo ndikuda mari ndakautengesa kuharare ndikuda mari wamvurisa changida izvi zichitike mumangoni zvanzi paukatitengesa chichikazetika kumashure kwako chikambozitika ndomatambudziko iwayo kusvika zvizobuda kudai seizvizvi asingazvizi kuti chii chiri kudaro azozvinzwaona nevamwe vanogona kuzvinzwa yoko ngakhala kumva namuti munango yokuchidza kuti yoko ndofitoni panango ndofitofirika zvanzi waita zvokunza nevamwe vanhu yori munoika ndauzi
Mati vazokuita zvokudza nomwana iwe uri muroyi kana kuti hausi muroyi udza wamwana ndati uri muroyi here kana kuti hanzi hauzi muroyi handichazivi ipapo kuti ndiri muroyi kana kuti asi ndoziva kuti ndiri muroyi vasinga sekuru wauchita ngati chitsiro ati wakitenge dzema iwe mzukuru ini panofuna ndinopita patsogorana nkhani zizinji zvanzi iwe mzukuru anoita zvintu zvako yokudzokorera nazvo ndizvo chose zvanzi handikufana kuenda mberi nenyaya yako iwewe uenda zvinhu zvako uye nazvo muno mumatare masekuru gesirwe zvaunoshanda nazvo mana yerima wazvimba wazvizva ndiri kuzvinzwa pita kutenga dzokore dzokoreta simuka unotora zvinhu zvaunoya nazvo unotora zvinhu zvavo zviwe baba vako havana bvira vangobvuma kana kundiudzawo chokwadi chavo kana unogona kuvabvunza nengonzwawo nhasi lero ndofuna tuli weka nzukuru wangu muzukuru zvanzi kuti kana kuti nawe wega matare masekuru munomu chokwadi chako chaunoziva shadireki kufana kudziva kuti chiani chimbochitika chimwechi shadireki uya kuda kuti azive chii chinoitika mukati meupenyu sekuru chinongoitika ndichocho chokuti ini zvimwe zvinhu zvinongoitika ndisingazivi asi kuti ndinyatsoona kuti zviri kufamba ndatoya kunondibatsirwa nasekuru nzukuru muzukuru ini pano nikhala ngutsudzula munthawi wajajaji zvanzi sekuru anosunungura mwana chokwadi chake wakhala kulanda kuzvenga nutsudzula vinhu
Vanjo kana ndokutendera sekuru hapo ndakuyangana pamwe panzukuru vanzi kanchikuonesa izvo muzukuru kala kuyangana nomuzisi kumui palipo pamwe ndiyesa kuti una Moses musha wacho hapana futi mbali ndiani una mui unomusha iwe kune panukapezana kale tinati iwe Moses na sekuru makamboona nakare kana musati ndakamboona ku mazuva apfuura pamwe paMozambique ndikadzokera kwaari nasikake chitu wera wakudzoka tangurani ndikudziva kuti iwe korikangazi sekuru aziva kuti iwaona mukadzi ivo ndovanomeso imweya ndovanoziva plus vanobatoziva kuti uyu ndarikonzeresa faro vanoti herute chabona nzukuru lero ndofuna kutsudzurani munsero mwambo vanza iwo zvakanaka vazukuru nhasi kuda kubatsirwa mumatare mavo muno mumatare masekuru chamunorwa soini pano nitsudzura leni ndiri pano vanzi sekuru havasi vanosunungura fiti ndinkhale kutsudzura varoi venyu ava ndivanokwanisa kusunungurai akakhala kufuna lini kutsudzurani mukhala tine pai kana asingade kusunungurai munogara makangodaro akafuna kukutsudzurani ndikuthandisa basi akada kusunungura mwoyo wavo sekuru anokubatsirai ini hangu sekuru ndemubvunzo zikuru ndachingoda kunongoziva hangu kuti nemudzimai wangu uyu pamimba dzaibva idzizi chii chaitika ndiani aikonzeresa nekuti nanhasi uno ndikuda kuti kana aripo munhu wacho zvingotaurika zvingobuda pachena ningozivawo chete mukhala kudziva nzukuru uda kuziva nzukuru ini pano zvandingachita ini pano ndimbafuna lini zvintu zvamhambo ndimbafuna lini zvintu zvambadzimbadzi zvanzi inini nasekuru handiti zvokuradza chisimba kana zvimatemo matemo muntu ukakhala wadziva mfiti nambodi kuti fiti yakhala chitangari chintu chakaipa zvanzi hazviri kuti ndeiona zva muroi ozoona nenge muroi chinhu chakaipa fiti kakhala yatsudzura mtima nkhala akuregerera lini kana muroi asunungura mwoyo asakuregerera bairapo ungaregerefasa pamwepo naregererewo ukada zokufarawo here kuti andasunungura totofara sekuru tinofara sekuru totofara toda dzimwe dzedu dzingoramba dzakangomirawo dzatinazo idzodzo simfiti andikupedza zukuru maiwano palibe mfiti nangu pamwepa fiti zinangu zareva pamwepa zinkhala zikulondola mweya zvanzi apa nomwe muroi wari kuona sekuru matare mavo munomu muroi wenyu dzibaba venyu ava pamwe maroi anenge chindovaterawo zvavo umba mazvizva iye akarareva weka vantu vambarudza navo nokuti iye atara wega vanhu vanoroya navo palibe umwe fiti zinangu zingabwereri mumwe hakuna mwaro yanga imwe musha mechimimi palibe umwe apa asina yeyu nawandokono mazvino zvakanaka tinotenda sekutanzwa chaizvo chaizvo iwepo nzukuru wada kuti iwepo mbarudzana vanavo iyo nzukuru wada kuti unoroya nani nani wandoroya navo kuporeka ndakaduyu tsopanopa zvintu zvako zvimbarudza nazvo ufuna kuti chose une zvanzi zvaunoroya nazvo uda kuti zvibviswe nasekuru here kana kuti kwete iwepo wakhala kufuna ndichose wakakhala kufuna lini inkhala ndibzorekera zvanzi vachati zvibviswe zvinozvibvisa vasingade sekuru anozviregerera zvakufuna iwepo ndozvanikhala ndichita ngwani sekuru zvari kuda naiwe unourira nasekuru kana sine ukhala kudzatitene tanguranye ndichiira zvimwezvi zvintu zvinofuna lini iwepo kuzvifuna ini panofuna ndichosa zvinkhala zvina mhamvu zvinkhala zvikumenya zvaubvunza sekuti tizvibvise here nokuti zvinhu izvi zvine simba zvinouraya zvofuna lini zvokukatizana sekuru asina zvinhu zvokumanikidzana ndinokumbira chose kuti ngazvibviswa tatozviibisa chose kuti munhu yakuirarama handisati kuzoona kana meso mangu kana pafungwa dzavo nokuti munhu yakuirarame wawane mabasa wawane dzimba dzavo dzimire chabona nzukuru zvakanaka muzukuru iwepo nzukuru ndikakhala ndatu chose iwepo ungakozhe kureva kuti ibvi zvibvapata chitora chani ibvi zvibvapata chitora chani zvanzi nasekuru ndazvibvisa izvi izvi unokwanisa here kuta kuti ichi chinobata basa rakadai ichi chinoita basa rakadai zvinenge zvabviswa nasekuru matare mavo munomu kuzoroka basa racho ndokwarisingazogona chabona asi hatisichazvidi chabona nzukuru tsudzukani mambo zvanzi zvakanaka vazukuru sunungukai manzwa here tinotenda tsudzukani kulerani kumwe tenga ndindu zvandikulani vanje zvanzi sunungukai zvenyu mutakwe zvenyu mudzoke kumba sefu sekuru
Mambo yono. Mwanzo ndakanaka. Wakiyamba ndalewa tini pano ntimo wanga mkala bwino. Okankala ndiyangana podi ngati kitsiro pano ndimakumbuka bwino. Zandu kubaba kutanga sekuru vatoti imimi musandione moyo wangu unofara asi musazondwa nenge ndisingafunge. Sokonoba zikolo. Wale zikulu. Nkani yani mwepo inipano dadalewa ndakunanga mamba. Basi vazukuru naenda kutore ndio kunyepa manzo. Ndakuna misali mwepo. Mana manyepeka manzo. Aiwa. Sokonoba tsuzukana bitare kuba. Basi nosununguka zenyu kunaweza kunzoke nazo. Wakara mwatesa kubira tingolo kuelezera wana kubiri yanu bidana kunangu mutazika. Basi na mapisa bali yenu zosero wa imende kuma munabasirwa. Mambo zalo. Manzo ya vazukuru. Inibara ni fulani ngati muntu wanasira kubiri inibara ngati zvenga. Chita zvintu zvamambo ngati inibara kubiri yako. Imwepo kwera tinofuna kusenzema. Chita zvintu zvakuzvokuzvenga. Basi na sekuru ime asifana kuti kana mafamba muno mosvika kuno mwetenga kuda sekuru kuda mali yenyu imotakota zvokutendera sekuru hadizozo matani Imwepo mwakwera timutandizika tinibara ndakwera ndi zvintu zvangu zvitsina zvichosema. Sekuna bafuna chita zvintu zvakuzvenga. Inga zvintu zvandikwera ndikomwe. Imwe tumbatsiro kuno matare masekuru anditi imauda kudzoka futi makutendera ndiro timbatsiro kuti muri muyo. Ndakita rona sekuru ndauya pano muzukuru wenyu chokwashandisa kutaura ndichocho zviye zvakaitika zvese ndiye hapana chimwe chinhu chokuti chinodai ndoda kuti nditogadzirwawo zvinizvo zvindiperere vana vangu vachengetedzwe vana vangu vanoona vakadzi vavo vagarewo zvakanekwa chitaumabata avo Tambura nyimwe kuchita zvinhu zvakuzvenga. Basi sekutotota nyaya yokuti zvidatenderera matare mawo sekuru. hakune kuri kutadza kufunga ikokuya initoda kuti zvinhu zvinani sikuna sekuru kumyaona sikuna vandiregerezvo Vanangu kuchita nsara. Pamwe upenda. aiwa ndisikupenda Nzira zako ziita kuno weno. Pfungwa zako zvinyaita zvakanaka. zvakakuti kwasa izvozvo ndinoti mhuri yangu chengetedei vaone vakadzi vavo dzimba dzavo dzimire ndovano vazukuru vanobva ikoko Tambura nyimwe uchifuna kuchita zvinhu zvakuzvenga. Asi sekuchida kuita zvinhu zvokutendera zvinhu zvaunoziva. kutotaura sekutotaura kutadza kutaura kwevasi kutotaura chokuti kuti mwoyo wangu wachaenza kuti yangu yese irarame nemudzimai wangu zvese Ndakhala ndadhujose nepano ndofuna kuti iwepo mbali weka tichi uchimbochipatisa chitole chake. Ichimbochipatisa chitole chake. Mamba. Zvanzi nasekuru ndazvibvisa zvinhu izvi ndakutora wega kuti ichi chinoshandisa zvakadai ichi chinoshandisa zvakadai. Nipano ndingamariri ni mhamvu yakureva nipano ngachikuchitanga ndwandipasira kubiriyo. Zvanzi ndangafana weipera simba kuti ndikonipa mari kupapana wekubatsira kwako. Mfuna tulewa weka. Hai nasekuru ndoda kuti mimi mutaure mega. Inini andifana kupedza simba langu ndichitange Wandipa mari kuti ndikubatsire. Siwepo wakwera zithandize. Nipano ndifuna kuchosera basi. Ndiseno karakulewa weka. Zvinhu zvacho zvakabatiwa munenge muchitaura kuti ichi chinoita basa rakati, ichi chinoita basa rakati, ndozvinotaura nasekuru. Unosangana nezvibega. Mashandisiro amunozviita. Cheka nyumba mwana. Vana vangu
Ando chivura chikunwa ichochi. Tenga changu kwesi. Ando chimwe chacho. Taula. Ukweza venu wewe no. Uya Hafuko wala mshemushi. Chani wewe. Jiji jiji. Ngoja wale wani kwa tena. Kambe. Urati chani wewe. Haya tutawa kijiji. Kiamba. Ngoja sezekeze jana. Unatibadisa basa leo. Ngoja wale wani. Haufanga tena shida. Ngikile jana. Meta sei. Ngoja ngoja wale wani kita tena. Nenda basa leo. Ndio tukamile watikisha wewe. Ulivira kile jana. Mujinoita sei kwa mlingo Ngoja wale tunaona kwa kwacho. Kawani. Icho kwacho na Aiwa, ngweti chao ndezidele baba. sana ngudza izva munoita nacho. Na chekete. Ndio tunofamba nacho kana shimo shino utinga. Uchisoja sena nacho kuzobvunza. Utsogoro Ndio mwana. tutungamire. Kuti mupite muchite zvintu zvamufanira kuita. Ati kuti muende munoita zvinhu zvamuda kuita ndii. Azvana aizobolo. Kuna muntu ule Zaleta wale chekete. Iso kuona. Taura zvinhu zvakuziva. Ndadala kukarota.
Saka mulibara fupi. Kurula ngikuru. Kita zungu changu changu. Pasi. Yo nzukuru. Mwezi ya sana. Basi siku zake sasa ndio zani. Andu zake sasa siku ndio zani. Hizo ni. Zangu. Njoka njoka. Nyoka ndio jani. Zangu. Mbo tisa jani njoka mwe. Nyoka no chesa chi mabasa ya chene. Kawani. Yoga. Akufamba kati chiti. Injira. Enda sei. Tinotadzwa nzira ndedu inofamba iri mberi kwedu. Yo nzukuru. Yo nzukuru. Uyamba kamba wati nimba kutsogolerani njoka nimba kutsogolerani. Nditsende tingada kutsogolera basi. Vanza kutanga utati kamba ndio inokutungamirira nyoka ndio inokutungamirira zvese. Ndio zvingadzosa zvokushandisa. Ndishandisa chiwokotera ndani. Ntsogolera kuchita chana kutsogolo. Pakutungamirira kwacho umambo wacho nochita muite sei. Kuda kuti chione munyika muno. Sokonopa wana ufuna kwatsudzura dakara na moyo ne. Pale zvinozora kuti vana vasunungure vagara nemusha yavo here kana kuti kwete. Inga ndoda ndasununguka mwana mangu nemwoyo wangu ndezvaita sekuita zvoona. Ndinofanira kutendera kuti vana vangu vakugarawo zvakanaka vakuitawo vachisenza vachiwanawo mari vachitora vakadzi vavo vachigara zvakanaka nevakadzi vavo. Sokonopa ufuna kugona kamuna rora ufuna nini? Vazoda kurana nevarora here kana kuti hauchada kurana navo. Kwete handichada kumbozvinzwa izvozvo. Handichada kumbozvinzwa kana kamwe chete zvako. Uyu mwana wako wakagona naye kugona. Uyu mwana wako wakarora naye ari kupi? Upi? Mwana wako wakarora naye ane 5 years. Ari kuHarare. Ufuna kugona naye kamwe? Azorora naye futi here kumuita mukadzi. Kwete handichazvidi sekuru handapfidza. Sokonopa iwe kuna mwana wako kukara mpeza na rini kamwe? Vanhu ndikuona pazvinosoyo nemwana wako kuti muonane kaimimi. Kuonana? Nemwana wako. Hatisi kuonana. Tangu nani? Nokuda kwei. Kweizvozvi zvakaitika izvozvi. Zvakanaka vazukuru. Yoko nzukuru tenga tundu zvawabwerezera nsaka mwana. Zvanzi Bwerezera zvinseni. zvanzi hembe dzenyu chizoserai mumasaga umu. Rekera bwerezera nzukuru. Regai mudzosere nomuzukuru uyu. Imwe padzukuru. Imazukuru. Sekuru. Mufunikana imwepo muimi mufasiri wamukara mwesene kuti mpepo dzensene idzi zvikale zvikukurondorana dzensene idzi zvikale zvikumaravara. Zviri kudikana panguva inomumbomira vijani pemushonga wokugadzirwa nasekuru kuti mhepo dzese dzinotirana nemi dzitaramuke. Inokwenye konzera mukara yakuchoza zvipepo. Yoko nzukuru chira zvokurumira zvinhu zvimwe zvichoke vantu vapira nangu. Yambira kukuyamba ikwera uko. Zvanzi tangirai uku muchera uku. Pita kutsogolo kuno yambira kutsogolo ikwera uko. Yambira kutsogolo ikwera sapo.